Anai Glory uyo. Glory haasi kutomboziva kuti ane vaenzi nhasi. Uyu haasi kutomboziva kuti anko vari kuuya nhasi. Haasi nhasi tangoita inonzi surprise visit. Sarega timboona kuti Glory zvakamira sei. There she is. Glory. Hello. Hello. Uri sei sisi Glory? Uri bo? Ndimao? Saka inandirime. Yasvika mapedza kudya? Machidye? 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 Oh. Glory wakadi zvako? Ndiri pangu makadii. Ndiri bo. Kuri sei zvako nakuno? Kunoku kwakadi? Kunoku kuripo zvako. All right. Perfect. Chekutanga vanhu vangada kutanga kuziva kuti unonzani uye kuno kwatiri ndekupi? Inini ndinonzi Glory yadzorwa. Ndiri kuno kudomboshava kwamungati kumasvosve. All right Glory, chimbotiudza anditi chimbotsanangura kuti unogara sei, unogara nani, zvakamira sei, chimbotiratsanangura zveupenyu hwako zvamira sei. Inini ndinogara na gogo vangu. Sekuru vangu vainichengeta vakashaya muna February. Alright, sakuru watu waichengetwa na gogo na sekuru. Alright. Saka tiudze ukama hwako na gogo ndimai wa baba here, ndimai wa mai here, ukama wenyu wakamira sei? Gogo vangu muroora wamama wangu. Mukadzi wehanzvadzi yamama wangu. Mudzimai wehanzvadzi yamai vako. Alright, mai vako, baba vako varipi? Baba vangu vakashaya. Vakanditiza ndiri mudiki, ndiri mwana mucheche. Handitombovazivi kuti vakaendawo sei. Handitombovaziva. Vakatoenda nevamwe vangu vakuru kwandiri. Vakaenda nevamwe vana vavo vari masiblings ako iwo? Iwo ubva wasiwa? Vakakusire? Vakandisiya nekuti ndiri disabled. Alright. Vakakusiya nekuti nenyaya yedisability? Alright. Saka wakabva wasiwa nehanzvadzi yamai vako? Mama vangu vanga vachiripo panguva idzodzo. Alright. Pakashayika mama vangu ndipo pandakatanga kugara nasekuru nagogo. Alright. Saka titsanangurire. Masara kudaro zvakazofamba sei kusvika pari nhasi, muri kurarama sei? Kusvika pari nhasi ndengorarama nasekuru nagogo ndovaindichengeta panguva dzese idzodzo. Kusvika as for now sekuru vashaya, gogo ndo vari kundichengeta. Tichibva tamboenda kumusha kwangu kwacho, kwababa vangu kwacho. Wakaenda nani? Nagogo. Wakaenda zvarini? Ndakaenda muna June. Gore rinoiri? Gore rinoiri. Alright. Magogo vakati mumboenda kwababa? Makanobatwa sei? Makanowaona here? Kwababa uku zvakaitika takasvika pabhodha zvikanzi baba vakafa, uyezve baba vakatomboramba kuti mwana wacho haasi wangu, plus akaremara anochengetwa nani. Pabhodha kupi? Kumozambique? Rekumozambique? Bhodha rekumozambique. Kwamutare, tichipinda pamutare. Alright. Saka hamuna kuona here masiblings ako? Vakaenda nemamwe ndibhudhi nasisi ndianani? Ndanasisi. Vese anasisi vako ivo? Hamuna kuvaona? Handina kana wano ndakatomboona.
kunze kwemwana wababa vangu chete ndiyo ndakaona akataura kuti amai vangu vati kana mwana iyeye akauya kunongu ndakutotakura zvinhu zvangu zvese ndiende kumusha kwangu. Hanzi nechikonzero chii? Nekuti haana pekugara ende anochengetwa nani, haana munhu anomuchengeta. Alright. Saka zvadaro makabva madi waiva nagogo ipapo pamakaendeko? Naiva nagogo. Muroora wamai vako ivo? Mudzimai wehanzvadzi ndova unogara nawo gogodzorwa? Alright, saka apa pandasvika wati woda kutaura neni, gogo vari sei utano? Gogo vangu vari kurwara. Ende ndiwo munhu ari kutondibatsira panapa, ndiwo munhu ari kutondichengeta panapa. Hapana mumwe munhu anokwanisa kundichengeta kunze kwavo. Nekuti inini wacho kuti handikwanisi kuzvicherera mvura, handikwanisi kuzvibikira, ivo ndo vanokwanisa kundibatsira. Saka nhasi wacho zvakatorema, havasi kukwanisa kuita basa. Vari kurwadziwe. Hey, it's a tough situation, handiti? Zvakaoma. Zvakaoma, zvinotondirwadza kuti dai kuri kuti ndaiwanawo munhu anokwanisa kundibatsira, ndawana pekuti ndinonogara hangu chichengetwa ipapo. Pekutonogarawo zvakanaka, handiti? Uchibatwawo zvakanaka sezvaingoita gogo. Gogo apa changovaremera inyaya yekuti miri yavo vari kurwara. Alright. Ndizvimwe zvauri kutiwo izvi ndinoda ndezvipi Glory? Kune vakateerera vanogona kutobatsiranawo newe? Kune vakateerera ndiyo nyaya yangu iyoyo yekuti ndinoda kuwana pekugara, kuti ndibatsirikane. Zvakawanda zvinozouya hazo mushure mekunge ndawanawo pekugara. Ndabatsira iwo gogo kuti vasunungukewo pakurarama kwangu. Because gogo vanenge vakutoti apa vari kurwara, apa vada kubetsera iwewe, apa muri mega. Hey. Ndipo panhu pari kunyanyaomesesa ipapa. Alright. Zvadaro. Kochikafu anoshanda manje ndiani panapa? Anofanira achishanda ndivo kagogo ivavo? Munhu aitoshanda panapa ndigogo, but ikose zvakatooma, zvakatorema. Hasi kukwanisa kushanda. Hapana anokwanisa kutsvaga chikafu chacho kunze kwaivo gogo vacho. Ndivo kutoona kuti ndadya here, ndapfeka here, but pari nhasi zvakatooma. Une makore manganai gogo nai Glory yadzorwa? Ndine 33 years, ndakasvitsa muna November. Mai manje apa? Keke rakauya, sei usina kundidandira keke uyu? Aiwa, ndandisina kuti ndiwane kuti ndito birthday. Keke. Munovember chi? 14 November. 14 November? Nice. Alright. Takutongokumbirawo mhuri yeZimbabwe. Glory ndiye inofunga nyaya yake muri kuinzwa. The situation background chaichai is very tough. I know kuti Glory akambobatsirwawo nevamwe. Takamboona Chipo Muchegwa na Greatman vakambouya panapa vakabetsera, because Chipo na Greatman vakadzidza nani? Handi ndizvo? Takadzidza tese. Vadzidza naGlory. After ndapiwa nyaya iyi ndakakumbira Chipo akabva abatana naGreatman kuti vauye kuzoona Glory. That's why makaona kuti vakatanga kusvika panapa. But ndakatanga kutopiwa this story.
naBishop handiti Bishop Musa. So Bishop BMC is the man vakandipa this story. Then ndanga ndiri kure ndobva ndapawo wani, ndobva ndapa Chipo naGreat Man vakauya vakabatsirana naGlory, vakatsvagirawo uche nechikafu patime yachona, but chikafu chinodyiwa chipera nditi so chikafu chakadyiwa kare chikapera mazuva achona ati one day. That's why tadzoka isusu tinoti tikacheka tikatanga kubatsirana isi tinova neukama, we keep on checking. So tadzoka zvakare kuti tizoona Glory ari kurarama sei. It's very unfortunate kuti tasvika Gogo, she's not fine. Gogo is not feeling well. Vari kutotambura chaiko nemiri. Yeah, it's so sad. The situation on ground, it's so sad. So ndakutokumbira hama kunze ukoka, we can't ignore the story ya Glory. We can't ignore. Wheelchair anayo. Na une mawheelchair mangani? Nine 2 mawheelchair. Yeah, anawo 2 mawheelchair. Toda kutenda nevakamubatsira nemawheelchair. Nhasi ndauya nechimwe chipo chandoda kungokupawo. Chipo chidiki chandoda kungopawo. Handingozofambisa angu handiti? Hatingozofambisa hangu tine kachipo katakabata kachakusira. But chikuru tukumbira pekuti Glory awane pekugara. Handiti? Kune vachada kubatsira, vamwe vanogona kuti toda kumbawo chikafu, togona kusamupa pekugara, but chikafu nenhumbi nezvekufuka neChristmas box vaingadawo vachakubatsira uchati ungadawo kuti kudii kwavari? Ngavabatsire zvavo, ngavaitawo zvavanokwanisa kuinge vachiita kubvira pane pekugara pacho neizvozvo zvacho zvezvipo zvacho. Tichiti thank you kune vachabetsera futi handiti? Ndinotenda kwamuri kune avo vachandibatsira. Ngavakomborerwewo nezita raJesu. Amen. Alright, so gara wakadaro Glory, rega nditore chipo chako chandinacho mota handiti? Alright.